Amen. Imiswa mne mriko nisi chese ni kechina mbata chitina matira. Amen. Ine mahele. Amen. Ha? Amen. Sharachi mwache wazuko nyenda. Kweche. Chiko mwache mwache ngaite mwute. Kweche. Amone. Amen. Hallelujah. Amen. Tilimunu mwe. Mwache. Tinobatsirana mwutira nyenda. Kudienda. Kutitende nukutoka. Minamati yani. Yenyu. Iso kutizoke tuwane. Mulipo minamati edu. Amen. Jine zvino zvakuita nyika yese yadi yazunzwa. Andi vana kuna Paul acho ari makoroma utaura navo. Numa chechu machipinda muri kuti pana enda pana vamwe apa. Amen. Wobva poenda ibvaipo ndemu. Amen. Asirambo vari gore uko. Amen. Vangarambe zvavo asi mukati umhuri yesei mukaronga ikoko kuti maronga musangano ikoko vanopinda nesa. Vakambozviona. Handakati munoti munona musani madi? Muchaona muchanzwa. Time of the end. I'm the angel of Africa. The only any smasher in southern Rhodesia. Handitanika chibokudenga. Amen. Kozvino. Zvisiro zvakawanda kwazvo. Tikatitaure zviri kuitika. Kwazvo. Kwese kwese. Amen. Vari kuziva nyika yangu mira. Kwazvo. It's a matter of time. Asi vose vaya kudi? Vari kuziva nokuti vari kudzidziswa naMwari vese. Zvino kanguva yakwana vese vachauya. Vana masi akanyorwa. Vanofanira kupinda kudenga vachauya vachauya. Amen. Handizve. Amen. Ndatenda hangu chaizvo. Ya. Atenda angu chaizvo muchita rudo kuti mutigamushire. Wewe nokusara muchite chi basa kure kwenzedza nze kure kwemeso nze vedzodi ndo zviri kuita kumushakuru kudai kure basa kuti otenda kwazvo kanizve. Amen. Saka tati muti teurire kuti gamushira mweya naika. Amen. Nokuti wedzera chi simba simba zvikomo zvinofanana mute nzaro mushino kusvika nyine. Amen. Toto batsina namudzira yopinyo inema inema tatenda kwa